Madoka chere CottCo tauya ano nadzo manhokodzo zuwa rogumi noshanu mwedzi uno waNdira. Iwo bato reMDC Alliance inotungamirwa naChamisa ragoreketa iro kuti wanhu wareke hawo kusha nokuti zvinhu zvese zviri mugwara rakanaka. Wati iyo wachatambisiwa batsotsa pangoma yawasiri kuridza. Wagoti pokare wachaitisiwa ba zvinhu zvawasiri kuda kuita. Pokare kuti wanhu wareke hawo kusha zvinhu zvese zviri kuringana. Ipapa wagoreketa kuti bato rawo rabvumirana kuti rigobenhutse wese wakabisiwa mudare reparamende pabodzi nokumakanzuru kuti waende ndiwo pokare kubenhuka kunzvimbo dzawo nokuti wakanga wavhotewa kare newanhu. Wanoreketa makwai zvimatongo zvenyika vari kuti kuna vamwe vanamambo vari kuda kuti vamunangagwa wakumbire regerero panyaya yekukura hundi. Kwai vari kuda asi vari kusha kuti wakazvireketa pachena idi wanoitiwa kanyama pari bagoziva kuti ichokwadi chere kana kuti manyepo. Asi tichagokunyepai kana paine zvinenge zvaburika munhau iyi. Mapurisa munyika tizvoni ari kuendera mberi kutanda izvezvi kuenda kopamba dzimotika dzese dziribe manhamba. Bwati dzimotika dzese dziribe manhamba kusanganisira dzohurumende kana nodzemasoja chaidzo wari kudzitora dzese kuti wanhuwo wagobhadharisiwe choupenzi. Heno mabi angu kuti zvichapera muchechere ticharamba takaringa nokuti ipapa tinoziva kuti wanoita zvousori munyika pabodzi dzimwe motika dzohurumende ndo dzinonyanya kutekaira dziribe manhamba. Heno mabi angu kuti zvichachinja chere ticharamba takaringa iko zvinenge zviri kuperera. Firimu riya zvagoitika musarudzo dza2018 zvaitika kuna waChamisa rakanzi The President kwai ratanda kuratidziwa kuUK. Kwai kuBritain ko aiwa wari kutoenda mudzimba dzinoratidza mafirimu dziya kuenda koningisa bhaisikopu riyi. Aiwa kana muri ikweyo endaiwo moringe mugozvionera zvaiitika kuzvichiri kunakidza kudare. Kambani inotenga donje munyika yoCottCo yagoti iyo iri kuda mari inoita mamiliyoni mazana masere kuti ipedze kubhadhara chikwereti kuvarimi. Idi zvakatooma zvomunyika medu paribe munhu anoramba achindoita zvokurima zvibodzizvo asi asingabhadhahweba. Ipapa GMB ngoma ndiyo indoriwo nezvikwereti zvairibe kupedza kubhadhara varimi asi wari kuringira kuti varimi wabenhuke pokare kuenda korima kuti wagovaunzira zvawanenge warimazvo waribe kuwabhadhara. Idi zvakatooma mabi angu. Ndosaka muchizoona musika usiriwo pamutemo unoramba uchindopfumbira nonhau iyi. Nyasi mai munangagwa waburisa pikicha wari kusakura munda asi wanhu wese wandoti kohoko nai mai ava kubva wararatidza pachena kuti wari kundoita zvokuti watone kutohwa mufananidzo nokuti wanga wakatopfekera chifuka usu pabodzi munda wacho wanga wakatoita kuchena uribe kana sora kana rebubodzi zvaro. Heno mabi angu kuti wanomboita zvokudini. Idi kana kuri kuda kuti kana wari kuda hawo kuita zvokuita mumafirimu ngawaite kaa pachena zviburike kuti ndo zvavari kuda. Wazhinji wari kuhwadziwa idi zvakaitika nozuro nokutoti ipapa wakomana weZimbabwe kuCameroon kwawariko waribe chisvinu chavari kugoita kubomohwa kwagoitiwa mitambo miri yawatamba kwatoita kuvhiringa chaiko kana ana Charles Mabika wabva watoita kusaya kuti kohoko nai ukaonawo Charles Mabika akubvunza kuti kochi woziva kuti aita kuperehwa chaiko. Heno mabi angu kuti tichaita sei asi pari kuda kuti paitike zvinhu dai tiri wanhu wanga nenyika iri naniwo taitoziva kuti kuzifa wakukunguruka musoro pabodzi nogurukotaro zvemutambori raakutotandanisiwa pokare nokutoti ipapa kunyangwe nemagiraundi chaiwo paribe kana nhandare ibodzi yokuseenzesa kuti wakomana wedu watambewo nhabvu. Apa bva zvati nohurumende yakaita kuisa mupfigwa iri kurambidza mutambo kuti ibenhuke zviite zvisvinu ipfumbire. Mabi angu heno kuti zvichapera sei ticharamba hedu takaringa ngatiringe dziri kuitika pasi rese. KuZambia wagoti iwo wapedza kubhadhara wese warimi wawo
mari dzanga dzaonga wachinziwa gobhadhare kwai zvinhu zvawakaendesa warimiwa zvese zvabhadhawa. Idi wabi yedu kuZambia ku wari kutoita tusvinu zviri kuramba zvindoenderera mberi kunakidza nokunakidza. Kwai kunyika inonzi Tonga kuri kuhwadza izvezvi nonyaya yogwata-gwata romatombo pasi riri kufashukira kureketa kuno. Kwai riri kuita kuvhazhaira chaiko zvinokasha. Kwai ukari hwarinahwo kuvhazhairako kuri kutoita kuhwadza zvokutoti kwakwareta notsunami pabodzipo. Idi zvakatooma mabi angu. Heno kuti zvichaita sei? Ticharamba takaringa asi tichindoshuvira kuti wanhuwo wareke ugopfa wakawanditsa. Nyika zhinji kuAFCON ko dzakutopfuurira mberi nokuenda dzakaita sana Nigeria dzakuenderera mberi. Apawo ana Ghana haidi kwai chinotenderera chinobenuka pokare kubirirai kwagweita South Africa wachida kuendesiwa kuWorld Cup paye kwagwaita kubenutsiwa pokare ipapa wabirirwawo zvakuwahwadza nokuti warubva wajiwa zvokutotadza kuenderera mberi. Idi aiwa nyawe wanoziva kurandutsira vanhu wavo zvakanaka. Kungirande kwai Tottenham noArsenal mutambo wadzo wambomisiwa pokare nonhau yodziwa mupengo. Kwai vatambi vazhinji vanodziwa mupengo, wamwewo ndo wari kutamba mutambo kuAfrica wamwe wandoripo asi zvakatooma ipapa. Heno mabi angu kuti zvichagoramba zvidari kusvikira rini? Ticharamba takaringa. Tiri papo zvedu mabi angu. Svondo rino tatigumira pano. Ndini wenyu MHANDUWE WeNhau.